Amen. Akazokwadisa nguva yaita shoma semunhu unomanya-manya changuti verenge kasira anozoti nyangu rugara ishure kuwirirana iri pakuti lei rugara murerengerewo petro kutanga pa5 namba 1 yachiyero bangoti verengerewo zvimashoko zvangu zvishoma sho ndapedza kuparadzana ndinosara naJohani tichiparidza Johani unenge wakatarisa kuti uyo wakateerera here kana kuti unoshora zvibhakera zviro zvisara zvoitika isati Amen. Amen. verenga kana masvika Petro kutanga 5 pa number 1 musoro shoko uripo vakuru navaduku rugare Amen. ndo musoro shoko uripani vakuru nechi tototangira ipapo vhangeri ratodzidzisa munhu wose harisaruri kuti nhingi kana kuti vaprista kana kuti ani ratotangira ipapo uye hapana kunzi vakuru varume nevadoko vakuru nevadoko varume vose nevai tosinzwa kuti vakuru nevadoko vaniti verenga pavhesi number 1 number 1 number naizvozvo ndinorayira vakuru pakati penyu ini mukuru pamwe chete navo rugare zvanzi ini mukuru pamwe chete nemi hapana kunzi ini tiri mukuru komuri ini pamwe chete nani saka musasunga muchigwadama takainzana handiri mazvidzidzisa rugare wana wamwari tinoitira kuti kuzvikudza kusavapo totangira ipapo tichichidepi dzokorora titange tinde tichimanya toita mudhumeni pa1 namba yoti naizvozvo ndinorayira vakuru pakati penyu ini mukuru pamwe chete navo nechapupu chamadambudziko aKristu rugare nechapupu chamadambudziko ani aKristu hati ndizvo zvapupu zvache nevadoko vanokuteverai vakuru vavo hati ndizvowo rugare tisi tiri kurayira vakuru handi ainzani saka regai tirairi rugare vanamai verenga pa2 namba 2 yoti kudzai boka ramwari riri pakati penyu musingazviti nokurovererwa rugare pazasi pacho inoti asine chi nomwoyo ndozvatafambirei rugare vanamai kuti kudini fudzai boka handiti ndizvo ndiro boka iri rugare abva chinzwa manje ida kuna Vakorose 3 voverenga panamba 1 yacho uda kuti tere muchisara muchikudzwa muzive kuti unokudzwa nenzira kwayo kudhaya chinokurapa hati ndizvo nebo vanokudza kana mongokudza kwango kungotaura asi zvavanoziva vatodini vatovanazo rugare verenga yeto chichatsamba Vakorose 3 number 1 musoro shoko uripo shoko unoti ivai vatsvene muchidana rugare ndazvatafambira ndatobva kwamuri handingatidzidzisai ndotoenda kwamunoda kudzidzisa kwacho ndotovaudza zvamunozosara muchivadini rugare zvanzi vatsvene muchidini ruzinzwana mai vatsvene muchidini verenga panamba 1 poti namba 1 naizvozvo kana makamutswa kana imi muchiti makamutswa pamwe chete naKristu sakai zviri kumusoro verenga uko kuna Kristu ugere kurudyi rwaMwari rugare
Kristo unofanira zvinhu handiti ndizvo tomutswa tozichipfeka munhu mutsva ndokumutswa pamwe naKristu tozichitsvakai zviri kumusoro kunani kuna Kristu uyo ugere kurudyi rwaMwari handito zvinoenga unogara uraya tenemuchidana motsvaka zviri kumusoro kuke ndozvatakaunganira pano namai hapana chimwe